Good morning. Yeah, good morning, guys. Welcome back to my YouTube channel. Please like, comment, share, subscribe. Wait a second, man. So yeah, it's today. It's 19th March, the 19th March of today, the 19th March 2025, and I'm still here in Cape Town. It's still early in the morning, and I'm going today at 10 a.m. and now it's I think 10 minutes to 8, and yeah, I just woke up now. So you guys, I don't know, man. I don't know. Right now I'm so emotional, and it's like I mean, don't know my mixed emotions actually. The other way I'm happy, the other way I'm so sad. It's Zimbabwe. Zimbabwe is not a problem, man, but to another place after so many years, I think it's gonna be a little bit tough. Also, leaving friends, family, and stuff, girlfriends. Yo, I'm kidding, but yeah. So you guys, but no, man, I have to go. It is here, and I do it in Nimoyo wese, and I don't have to go to the andofara kuenda kumusha mbonoona to one or two things zvakamira sei. Yes, man, vari kuvari kusevheva sei, nyange zvakaoma zvakaita sei, ngetimbonoona tiriko. Kana zvakatoomera tinongodzoka futi sekuya watakamboita kunopa zvakanga zvaoma. You understand? So it's not like tichasiya South Africa yachona ichibva teaser oro kunzi yatovharwa vari kunondo variko. We can still come, man. That's why kune mabhazi, that's why kune ndege. You understand? So I don't have much to say. Now let me go and prepare. I packed everything. I gave away zvese ndaikwanisa. Ndangosiya munombhedha nezvipapills munhu achangopinda kuno machango unotoita sei to get rid of them. And yeah, so emotional, man. But anyways, today I'm gonna be showing you a vlog from Cape Town to Zimbabwe. I don't know nchera madesi mangani. Tamuka rakatirira 2 days. Asunga 19 makusiyana naye mangwana by around 10 mani kutofanira kusvika 20. You understand? So I'm not sure I want to take 3 days, but it's my first time traveling from Cape Town to Zimbabwe by bus, and also my first time to go back to Zimbabwe after coming to South Africa. You understand? Panaka Cape Town, Dakaba from Joburg to Cape Town. Nasada create a content. So yeah, there's no content here, and yeah, this video I'm trying to make sure I'm gonna do my best. You understand? And I'm gonna show you kuti zvinofamba sei. Vanhu vane mubvunzo saka 3 days munoenderana sei muchigeza pai. I'm gonna show you also, and it's gonna be my first experience also, and it's gonna be nice. You understand? So let me go and bath. I was warming my water now. Giza and I think now that's here. Let me just quickly go and bath. Ndakachigeza siku yese. And yeah, just freshening up, and then I'll pick up. Already I picked up everything. Let me show you guys. And then we go and bath together. Tango, let's get it.
therapist unorapwa newhiskey saka ndati rure inewo mumambure imomo pawandipendura ndichitesta aba vange vati ndinomecha rudo rwandakopa waipasta sweet brando wanditemesa musoro mebakare question chawakada chipa na gangsta ukandipa one ako kamfamo kwaditiri two we go be alone tatarira ndiripa miribenzira ukatondiona uchasimuza ruoko ndasvika ndamuno Bellevue. Ndasvika ndamu muno. As you can see, mauya akutorepa ari panapa. Chiripo paBellevue apa munoona ndoisa zvinhu zvangu mubhazi iri then tosimuka tondozvamira sei. So guys, current situation tiri paBellevue panapa and tamira kuti tipedze kuloda zvinhu. Kana tapedza kuloda zvinhu ndoenda se ndonotsvaka 1 or 2 something chekudya. Asi tomboziva ndikudyei man, ndine nzara. Andomboziva ndikudyei and ndo bhazi ratikuenda naro tamuka 05 and kapega anga ndaidopinda nako mubhazi yakanzi akafarwa kupinda bhazi panofanira kupinda zvimabhutu samona karangu yaisa mubhazi ndaisa kutrela uko ratopeka kutrela uko and then kapega angu akanzi akapinda bhazi let me go and check out kuti bhegi rangu rapekwa here and then ndakucheka kuti ndogara pasiri rakaenda sei then angowana pane siri pawindow, you understand? So let's go and check kuti zvinopera sei mabags aya. Ndo marongedzwa mabags and then bhazi riri ukoko iro. So now let me go and check pandira kupinda pacho nditore bhegi rangu ndirepese instead. Ndanga ndarepesa kabhegi kangu akanzi akasipinda bhazi, so let me check kabhegi akandikarepese and then ndokaisa mubhazi kuba ndapinda bhazi ndotsvaka ndogara ndiripo. So bhegi rakurepo. Ndikapedza kurepwa ndinokaisa mubhazi ndono zvinopera sei havana kupinda sa seat number rangu inoti zvinopera sei. So what do you mean? I think this is number 16. Oh. Guys, so I think I'm gonna be sitting on the window. I'm not so sure though. But yeah, let me check again. So let me put my jersey here. So 16 yanakagara mupastage, 15 kuwindow. But I'm gonna try by all means kuti ndigare kuwindow ini kuno. Mimi nachagara nenga na inspector. Oh. Sorry. So man, the bus that I'm using is not that nice, but bus that Lushanza is not that nice though. And it's so hot mukati kudaro.
So now let me look for my change. Kumana akachiripa mausina akachibhadharisa. Akaibhadharisa kuripirwa masina waibhadharisa 40 rand. So asara nechange yangu ndoisha kutenga chikafu change hiyo. Ndoda kutsvaka panapa ndondomuona kupi. So guys, it's feeling so weird for me to vlog in public. I mean guys, as soon as ndikudira kana kundichira ndazojaira, you understand? So amenocheta sei. Ndase mukuona kuti asinyasorona confidence. And I'm trying by all means to pick up confidence, but Sugram. But still though, let's just hope it's in the pick up confidence. And the other thing is like I'm very hungry and in a confusion to think that she was man. I just don't think that she could go. So was my toilet at the same time as well as Zara. So I'm still confused. I don't think that she imvura ezvipata pazvinodhura. I think they take advantage nekuzonzo vanhu vada kufamba rwendo. I think that plane wote ndasiya padhini yuta 20 rand. Amanaka. Kamera utenga mina nozi sparkling water. But pani nyote singapeni sparkling water. And I think you know that. Nice. And then panapa the travel the Powerade. Yeah, I think it's what so. Then powder something check bolonja man. Powder something check bolonja man so long. So again do wana chi bolonjo. No place not people. Are 75. Ndizvo kutopinga chazvezvo. Kutenga zvimalays. Malays anonetsa kudya manje. Panyengotora. Yeah, so malays to dig it. I think I also need something chinozobata chi dumbu. Okay. Maybe let me check eat some more. So yeah, for a start, number guys. I think my hose. Ndatenga masina, ndatenga mvura, biscuit, maipsamo, malays, energy, nima sweets, my lollipops. Nima hose. And we still out here Chamuka coaches Greyhound and Sagono Snopera say, understand? So Sagu Zerata Simuka Mamba say make sure the statements really transparency. So yeah, let's go and see what's working. So yeah guys, the other thing that I didn't tell you is what I noticed. Padenga bandrugara papa pakaswa big nemagumbezi nemwana. You know, I love babies, but I don't love traveling with babies. Babies, they are so annoying. Let's just open and look at that guy. I don't like it, guys. I like babies when they are clean and cute. Please make sure and make sure to window so that there won't be problems. So here guys, we're still here in Bellevue and it's so hot. Even bus at Kunanaro is very hot. And yeah, that's the bus there. And I didn't like him cut it. It looks old. But yeah, let's just drop it. Go. Katak Sumuka, I will tell you. And now it's around to 10. We're going to Sumuka at 10. So I will tell you Katak Sumuka. And yeah, this is your boy. This is the fit for the day. You understand? And stay tuned. Now let me wait for the bus and see what is. No, Peter say Katak Sumuka, I will tell you. You understand? But what I can tell you is very hot. Very super hot, you understand? So stay tuned. And I'm glowing, I know. If 3 days is gonna be tough for me, I'm very hungry. And it's something I'm good. And when I was going to vlog, but this one I have to make content for you guys, you understand? So take care. I love you so much. Thank you. Yo guys, Kabram Buzz is super hot, like very hot. I don't even know if the aircon is working. But yo, Chamuka, it disappointed me. Your bus is very hot. And Bandi with the Furike, luckily Mandu Garana and Amana.
Ndianga iparonga gara kuwindow but atisongonzwiso kuti unogeto YouTube. When ndagara ndatokwesa masina angu ipapo, you understand? But bhazi ratikona naro riri very hot mana. Mukupisa bhazi nono. Ndinonzi kudikitira nemburugwa meso but atamboti mbobuda. Ndezi just rokupa rinofamba aircon inobaka. Ja. Just in case makandishaya ndiri mubhazi momo. Ndo bhazi ratobaya naro. So I think rada usumuka manje because I think it's around 20 to 10 now. And yeah, we're still in Belleville, South Africa. I'm gonna miss this area, bruh. Like crazy. I'm gonna miss driving in these roads. And yeah, getende kumakomba edu tinoona kuti zvinopera sei, zvinofamba sei. You understand? It's large. You understand? So yeah, that's the bus that we're gonna narrow. Tamuka. Shout out Tamuka. Tamuka, please sponsor me. That's a free advert. Free ad. Sponsor me, Tamuka. But yeah, man, let's go, let's get into it. Baby uri mwenje murima andipenda kuziya kushiga narini uchiri kurangarira here paye tichitengesa mafrisiti zvisingafaye tichimira edu chiri pamusika mufunge dzimwe nguva tairara nenzara tichisera nenzara zvinhu zvakaoma saka tapinda musvitsa So yeah, what's good issue for web and that's good. Mana tapa first recess munonzi mududons
somewhere started from Ipswich Road, I said Duduns, something like that, but it's very far away from Beaufort West. I think I'm gonna put it on the screen there. Okay, here's the name there, Duduns. Yeah, something like that, and yeah. So I'll keep on giving it my updates to get us to over Chilipan up. So that's our first recess, and yeah, after Panapa, I think what I know about Beaufort West. I mean, I'm not sure because my recess actually announced about that. So yeah, it will not is no pharmacy. It will go get one of the man gets over it, but I waited no. So guys, natenga this one. Ngoja natenga hichi. So guys, group of first recess panap. Naje botaure. Panap but the dunes, I mean, something like that. And yeah, those are the tankers not sandwich in a drink. But Max saying this is not of Verandacho. Look at the views, man. I think I'm gonna definitely miss Cape Town views. And yeah, this is our bus there. Traveling with Tamuka. You understand? So guys, Duma up this Arpana and do first stop here. Shishua Mariva Kapindura Kunyengetero Shua Vakapindura Shishua Mariva Kapindura Kunyengetero Shua Vakapindura Baby uri manje murima Andipenda kusia Uchirikurangarira ere Baye Tichitengesa mafrisiti zvisingafaye Tichimira edu tiri pamusika Mufunge dzimwe nguva Saka tapinda musvitsa titengeishe vatisvitsa pano kwatabva zvanga zvakaoma Jehovha wanzwira mutsa titengeishe vatisvitsa pano kwatabva So guys, tasvika pani stop issue yekutanga. The first stop. Tasvika pa first stop. Pa first stop anonzi pa Three Sisters. Ndobatiri pana banana steers nananana. Akazo pana pantengeswa chikafu chakaora steers. So let's go and check to order something to nozvopera. Understand? Yeah. Ndobatiri pana. So that's our first stop. Yatatanga yange ngoroka recess kiongotua. The first stop here, then after this one, Bloemfontein, after Bloemfontein, I think Midrand, after Midrand, I think Messina, Superior Radar. So yeah, we're out here, Three Sisters. Let's go and see what we can get. I'm not even that angry. I'm not doing cows. So guys, the order working Wednesday past years up. To first stop, pa Three Sisters. You understand? Then the order first period. I see working Wednesday, so order one burger, you get another one for free. Understand? So yeah, it looks like a timbo
chimbozviponda. You understand? Saka ngano subscribe, like, comment and share. Zvese mahara, and I'm sure you know that. So yeah, we're out here, Three Sisters. So we're going to chikora zvamupanyasa comfortable, and then ndochira chikafu changu ndakanyasokula dhoni because kudyira mubhazi futi unozomba poshera, you understand? So yeah, let me sit here. And see. Also here we got our Fanta and our beggars. I just saw you. Right, and do my tissue with muromo. Yeah. So that's our meal for today. Ndakangoranzwa kuti so much chikafu chakaora again. Takaenda dongorera. Ndavaudza vasese zvimauyu zvavo. I don't like it, but at least it looks clean though. Chero asondopa zvimasosi zvangu. Let's taste and see. Tastes fresh. So guys, the pizza which bhazi rakuedza vanhu vachidzokera mukati. You understand? So takudzokera mukati. Tichikontinue. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe Tafika pa second stop ta Bloemfontein. So Bloemfontein muno setting chekuzvikana chi tangonzi neta waiting staff kuda kupana panopisa inanchi police. So yapana pana kutenga chekudya pana ngomanya waiter nokudzokera mabhazi because vana pasina mapassport mamwe akaoverstay mamwe akaita sesемeze so vazaureta zvekutenga vanosara panapa vanosungwa nepolisi so hapana ari kutenga vanhu varongomhanya ngonowaiter then andifambira kumberi kuzotengera kumberi understand. So yeah, we are out in Bloemfontein and yeah, we still continue. The game is around 10 now. I mean, I'll check the time. So it is a pizza zvekuwaiter kudzokera bus now. Bus rapo iro rapo twasanza makumbo anganzwa nekugara mana pandakagara sita ndakagara rakaita kunzwi nditinya rakaita kunzwi ndimanikizira panonzi hapana pekutwasanzira makumbo harina space, you understand. So yeah, we still out here in Bloemfontein saka hapana chatatenga. I'm hungry but not that much and yeah, nonzanzi munhu udzwa chinhu chinzwa wada kuita dzunguru dongo unonzase dongo tenga chenge mwana kwa school unobatwa unoita munyama panenge passport yangu yaka overstay. So yeah, let's go and get back to the bus and see what's popping there. You understand? Midrand guys, panataka kwa South Africa I still remember nakule yangu tataka matombo aya hapo chita Uber swika South Africa chiona roads aya kuti let me wipe my camera swika mjoza ndikuona road iri kuenda padenga pane vanhu padenga pe garage ndakashokwa mana. I was so impressed, I don't wanna lie. Swika vanhu patakasvika chinopaka panapa and then takata Uber from here to Boksburg North. As you can see panapa pane bus ndopatiri paMidrand panapa. Ndinyemba that was my first impression. And road yakanaka from there zvichienda kumberi ndakanakirwa. Anyways, izvo tafika paMidrand kamanya kumoita wait and stuff. Joburg kunobowa nyaya na home affairs nene hakuna freedom like ine kunaka kwakaita ndigino bus rediro hakuna freedom like hakuna na Cape Town kuita uvunzwa mapapers nene kunongovunzwa mapapers passport ufanira kunge unayo every time stuff aize saka samana bus iri panapa
amara demuruzi dzanzara yakandorova ka jo ndarawa nenzara isingaiti but ndikusvika manje kunotsvaka chikafu because unongosiyiwa nechibhazi chipanapa ichi but anyways ndiro pamidland panapa ndapedzera kudya kwakudhara but let me just risk and quickly go and check ndowana something chekudya. Here's the bus and KFC Ruko is closed. So guys, we got our meal in Wimp. Tasitenga Wimp burger. Guys, one ndakawa makona omera munofungira mana. Apa we CV GP plate. Munofunge tell me the comment section. Ndafunga moti yangu nditi. Ategeza atapedza. Now takudzikira bus no safe and amazing. Then the bus is still there. What did you do? We go be alone. Yeah, da da. Ndiri pambiri benzira. Ukatondiona, uchasimuza ruoko. Yeah, imika my Maria. Ndiri pambiri benzira. Ukatondiona, uchasimuza ruoko. My family. Rudo runonaka pan my enemy. Usase funga zvakusiya please moyo nopinda peace unorapwa newhisk saka ndati rure inewo mumambura imomo pawandipindura ndichitesta aba vange vati ndinomecha rudo rondakopa waipasta sweet brando wanditemesa musoro mebakare question chawakada chipa na gangsta ukandipa one I go come for more. What did you do? We go be alone. Yeah, da. Ndiri pambiri benzira. Ukatondiona, uchasimuza ruoko. Yeah, imika my Maria. Ndiri pambiri benzira. Ukatondiona, uchasimuza ruoko. Ndokuwimbisa baby uri manje murima andipenda kuziya uchiri kurangarira here paye tichitengesa mafrisiti zvisingafairi Last zvakaona zvokuradzirai wanga usiku nazipedza ndarara matogeti achangangowana ravengouradziradzai matogeti aya zvasabudization so yeah so far update hapana polisi vangotimisa so far chiromba masoreka akaoversteer zvavo and then yeah ri panapa nemunhu adotekera chikafu nekundipa mari yakabhege yanga ndobva nabhege kameramena makashata but yeah guys, ndishaje kutora undotora chi sikomanya baba sikomanya mtora sikuda zvekutanga umhanya nyasiyo ndotora chi chaizvo zvokuzi mudumbu wangu hamusi strong zodavo mudumbu wangu muri weak so maybe I just need some snacks ndatora some snacks maybe zvinzvibo ende zvikunzvona the last stop yedu inoyi kusvika tapinda muzimbabwe Yohana supina muZimbabwe ndozotsvaka kana chicken masvika saka panongotsvakwa something simpler sa kana malays K.
saka ndati rure inewo mumambure momo pawandipindura ndichitesta abavanga vati ndinomecha rudaronda kopa waipastamo sweet brown girl wanditembesa musoro maybe I got a question jawagada cheap and against time ukandipa one I gon' come for more what you did it to we gon' be alone yeah ta ta da uniripa miribenzira ukatondiona utasimuza ruoko imika maria uniripa miribenzira ukatondiona utasimuza ruoko That's what I got. When I first met her, I thought she was an angel. I didn't know she was a devil in disguise. Dinner for two, just me and you. Forever and ever, and we'll be alright. Gave her my heart, then she gave me some thorns. Jerudo izvi ai muchazvirega kuseri nekuseri matozorwa kunge bata uro rwako uya ruchienda kungezesa zvamaimboitirana makuudzwa kuti nada matova neheartbreak plus emotional damage ukaskirika kaya kekujira musaga pamastriti muchiganza kufanasa ndichiperere futi kufanasa ndichiperere futi kufanasa ndichiperere futi ndichiperere futi ndichiperere futi why would you die so why would you think so kutora moyo wangu ndobaba uchagula manje denga iro chatare kugugula kusiya nini sha ona ndakamudhura I don't know but you do know kada go play a victim these days andichaite zvelove ndakuita zvangu zvegang gang the love is nokusiya uri pastroke akabata mapaipi ekufema ndiri padrip. Now I'm living a Davida loca pretending to chew but my bones akashkoka uruma uchifuridza aiwa uri nyoka zvinhu zvacho soka why don't ndiseka kunge Mr. Bean saka ndaitosemesa kunge madhodha bini kuzvikuzobaisa wakatangarini ndichiperere futi kufanasa ndichiperere futi kufanasa ndichiperere futi ndichiperere futi ndichiperere futi why would you die so what's good amana madi so panapa tiri paBedbridge paboda reZimbabwe ndo patiri panapa ende as you can see matracks ariko ayo Bedbridge paseri peshedule nemabhazi asakamira apa so what's happening is panapa vari kubvunzwa mapassports takati vari kubvunzwa mapassports esacho zvokuitika panapa zvozonzi bhazi rinenge rida kusechwa here zvaizvo zvekusecha mabags staff enini and then vanhu vambonokula down kushedule kusvika zvezvapera yanasei so up so guys hapana so guys hapa boda panapa patimboona kuti zvirikufamba sei understand ane pachimbotorwa mapics nevanhu nene understand and ndo patiri panapa current situation vanhu vambotora mapics vachiita sei vakamirira kuti bhazi ripedze kusearch kokwembe toita sei toenda saka rimbomirira vanhu vasapedze kuti vari kuita ipapo and then tozopinda rilete team number yarasent tomira vanhu vapedze zvavari kuita ipapo so pedza vanapa
Paibaya kunopinda mbazi yake. Tapinda mbazi tapedzerwa zvakashita. Mabhegi arusechi kwarapa paya. Kupinda sata pedze. Takumira nesitapati. Unono safe am. Tamuona masina panapa arikoflodo. So yeah. Bate kana tapedza zvatuita panapa. Guys, zviitika panapa zvese ndana wanje kutombofila ini. Chingori musoro mangu zveso chete KFC. I'm just craving for KFC. Ndo zvega zvingori musoro mangu. Ndikufunga KFC chete. So guys, I think ndambokutsanangura pa last clip chiti zviitika panapa zvezonzo. Tripa border, Bedbury, Simside, and we are waiting for our bags to be staged. As you can see, zvese zvibuswa panze. Zvese chikota hapana vatakura zvinhu zvinodhakira zvana maloti bomwe zvinochita zvichiburitswa zvichisechwa. Zvese zviri kudhakwa naHoly 10 ipapa nesaro zvibudisa panze aita sei vachizisecha. Do you understand? So yeah, ndakangokula ndakachilla down ndikuno because I'm just craving for KFC. Oh, it's chicken, not KFC. Hello. Alright. So guys, pananchi recorda video here. Parambokata ndasangana ndi munhu andiziyawo. So she was saying iye ashorwa nemari basi. And unfortunately, ndakwanisa kubatsira because pandiri panapa ndori no mari. You understand? Otherwise ndana ni mari ndamubatsira achiyanzi ari kuenda kurufu. And then varasiswa nebhazi here vakwira kuti havakwanisi kuvatakura kana vasina kubhadhara what. But here guys, I really appreciate kune vari kundirikuvhodhaisa mastreets. It really means a lot to me. So ndikupusha ndasangana futi nevanenge 3 or 4 mubhazi vandiziya. Sending love to you guys. Kana wandiziya don't hesitate kundimhoresa. Vamwe vacho ndandokuona zvangu kuti munhu andiziyewo but akuramba anditarisa. Man, unobva wakanditarisa kunge ndichikwere chako here man. Ngonditi ndeipi praise nokoti wadii mumwe wangu totopesa ratira kwaurwedi. Nayo man ndozonyarauka. Otherwise yeah man tirimo. Tipa pano pa Zimbabwe. Zimbabwe. And chingori musoro mangu zveso asina mari angu but musoro mangu zveso chicken in. And definitely I'm gonna buy it. Nditoida chicken in. So yeah, we still chilling. My bags anenge apedza kupekwa panapa mimi kufamba sei. And asikuziva manje tamirire chi panapa. Because tanonokera nekusvika chi. But then pamatso. You understand? Taneta, I'm exhausted and I'm so tired. Yo, since yesterday Ramana, from 10, that's more than 10 a.m. in Zuro. And now I think that I'm around 11 to go to border Zimbabwe. As you can see, Panapapo. Welcome to Zimbabwe. Panodio to Mafutos, the Zimbabwe inviting us no kwana. Jubandiri papa. Yes, even October and October. Doesn't go to Rose, I'm going to keep on my records, but it's not like another photo and stuff. But yet, Tamuka coach is really rubber. Shout out to Tamuka. Tamuka, please sponsor me. Free promo. And yeah, I will show you guys Karata Pinama roads. Edande. Edapunga dande. Udzoka dande. Zimbabwe wa Zimbabwe. No go shona na roads. So stay tuned guys and watch the vlog till the end. Asuzonja end rakupi. Kachangota rima ndo panjari end rapu because apasa chingora zemurima. And then maybe gonna shaka road port. So make sure you stay tuned and watch the video till the end. Yeah, I'm gonna use InDrive also for the first time in Zimbabwe. So let's see how just understand. So dango guys, ngatimireri end the vlog rachitoni. So guys, tinoita rosumuka panapa. Paranonga upinda mbazi. And ndosvitika panapa. Tira rosumuka. So yeah, ukubateka ndapa chicken ini. So let's go and see what's popping. Do you understand? Let's go home. Dande. It's okay, dande. I can't believe it's us and boys. I can't believe it's us and boys. I'm China Rudo my streets. I'm China Rudo Muano.
nyaya dzemoyo dzandikurira. I can't believe she fooled me again, forever and always. That's what she said. Kwangu wakutandara, aiwa kwangu wakutandara. Wasn't my intention, but went through her phone. Dandaona Kondi knew, shy you don't know me. Plus I've been thinking, let's take a break. What are you saying? I always shy. Walked on the toma. Can you explain? Shay was Rinzo. I'm saying it's over. I'm not saying it's you. I'm saying it's me. After I sacrificed all of the money, the whiskeys I took. Wangu, are you sure? Nekpata va kweso. I walk a shot. I think that's chic. I've moved on. I don't know someone new. I think she too. What are my plans? My goals that are wrong. Nothing is shy. Kasos kundinzwa. I'm saying whatever you thought we had. Shapiri rapan. I go she lied to me, she lied. I go she lied to me, she lied. I go she lied, she lied. I go she lied, she lied. I go she lied to me, she lied. I go she lied to me, she lied. I go she lied, she lied. I go she lied, she lied. She promised me the future but left me in the past. I kept on holding cause Nandine trust. Let me speak, dumb of this upper chest. If never love me, you should have just told me. Okay, alright, I should've known. Pande good text what I love you, chin text out in book. And a pande good chug out in dudes what I'm out. Onga urip and the wanga unani. I guess true love is blind. But you know touching good narrow. I saw the reflex and just I ignored. Wangwandi baby, so I was on the bodies of Wanguri toxic. I already evil. You got me eating like a chaps. Wrong with juice, so that's okay. To the 9 piece, we can't again. I go she lied to me, she lied. I go she lied to me, she lied. I go she lied, she lied. I go she lied, she lied. I go she lied to me, she lied. I go she lied to me, she lied. I go she lied, she lied. I go she lied, she lied. I go she lied to me, she lied. I go she lied to me, she lied. I go she lied, she lied. I go she lied, she lied. I go she lied to me, she lied. I go she lied to me, she lied. I go she lied, she lied. I go she lied, she lied. Mana ndaona aumira muZimbabwe afara singaita mana une zvazoitika nebhazi redu azoita mashura awo mana isi ndobva ingonanga ndekumasvingo rangonanga zvaro nekuzvishavani hamene wara kutetereza nako zvita kuita gore rese timbori murodi. Imagine awo mana 5 years timbori murodi kuenda hatatombozoti tasvika nhasi kana kuti any station. So tirima mana chingoro mushavani muno mara angositikira muno magare sakuru wadzanogara mana zviitwe kuti so guys, no current situation right now. Tamugweru, imagine bhazi kufamba kwaraita mana zvishavane zvesora kugweru wereba bino kwarai saka tamugweru zvese ndo current situation inoyi and vari kuofoda masina sombozoti chasvika nguva iyi
and the most sad part is ana data ambatenga line bamunanganyepi ndokwanisa kuita roaming woshandisa nozi woshandisa line rako reSouth Africa rabva rangorasa network chibuda kumboda ndakwanisa kutenga so vakatoshata zvomai manje andopa ndiri zveso gweru maora mawanja chero but yeah zveso dziri kuma 8 tingoti ma 8 ndaminotosvika maharare nguva ipapo because pakashata zoona magetoits zvatazoita tazodzifambira dzoti tiwane sadza tazomhanya mugweru muzvimusike mama inokwadiri kugweruko mhanya mugweru muzvimusiko hanza range arova baba zviomira KFC ratodhirama saka tazowana sadza baba takutobholoncha sadza ndo zvakanaka kuita mugetoit kezvo maiziya so yeah, stay tuned. Minoti sadza hwairoro kana kuti nyama nanguti pakurai zvinhu zvacho apa ndazvirasira pana amana wanchinja ndanotisa so far ndechekuti vanhu vari muno muZimbabwe they take advantage of vanhu vari kubva South Africa. Mutemero watikuitwa maprices nezvinhu ngonzi maranzi mari 100 rand ive chinhu chedhola kuti vanhu maranzi mari 100 rand naitotenga kanonzi kachikafanda kaka saka manje ndabvunza kuti maUS mari zvikanzi dhola eidotsvaga life kunenge kwafarwa kweso varatora kuti mati dhola handina dhola saka mari yenyu mari maranzi 20 rand dada kuenda vakanzi go empty rangu dadaiwa empty ndotomhanya mbazi bosi South Africa anabasa maempty kanongoraswa hana tivi kanzi asashamwari kutonopa imwe 20 rand 40 rand una nebhodhi ringati hai munhu unopenga zuva nyamadaita se enda kupai kati ringa noita 10 rand ayo wai muchidaro vanhu notora advantage yekuti mumwe wenyu hasi kuziva mari yese mari nekuzvifamba sei plus to take advantage yekuti munhu ari parashi saka obvious achangospenda mari mazimba musadaro but anyways guys chiri pagweru and ndachitsvaga line but handifunge paimwe acharowana this time pakashata kunge munhu ari kuona if you are watching this situation iri pana pakashata kungewo mawana kuti muone kuti zvinopera sei YouTube, what's good YouTube, amana? So zvika pana panzoti tasvika finally after 3 days. We now ndiripa roadblock pana. Asi uziva kuti ndichabva kuchikora mukati, ncharara mukati Rome or nchaita Uber kuenda kumbere because ndana data ndana line no problem with it. So this is our bus here and I think it's 10 past 12 AM now midnight pakati pa usiku. Varoya changotanga kumoko so. So guys, that's what I thank you for. If you have watched the video to the end, please like, comment, share, and subscribe to the channel for more and more content. Understand? Ndokutenda isingaite ndikuda guys, ndikuda isingaite. Ndokuti this is like so pana kusala neutral luggage yangu.
and then I will Uber to go home, or I'm gonna take a taxi. I don't know. If there's Wi-Fi here, which means I'm gonna end the vlog here, but if there's no Wi-Fi, because I wanna save the vlog and then upload it now so that you will see it on 21. Today is 21 March. If you are watching this, know that Nakatra vlog from 19 20, 21, and I was shooting and editing at the same time. So please make sure as we just make sure you like. Let's like to 1K likes, you understand? And subscribe, share to Amad, those who travel. But I want to experience that when traveling and stuff. And yeah, that's the bus here. Midnight, still past 12 to Chicago Road Boat. Thank you guys for watching the video to the end. Don't forget, guys. I love you so much. Let me take my luggage and then I'll go home. In fact, let me just end the vlog here. I bet, guys, thank you for watching to the end. Don't say Daniel man, Chada, Simba much editor, Simba much shooter and stuff. It's been 3 days, man. Yo, I'm tired. Anyways, Dango. Nah, get him bonoti, Magamira say my system. Bonoti, Murguita say my system, wait, Camarero.